Yeah man, welcome back again to Zim Reality ITV. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Nditipo panapa pa Zim Reality ITV. Pandongo afangwa pa zvinenge zvichiitika, panoya ndichikudzai zvinenge zvichiitika. Saka gara wa subscribe kana uchingosina kusubscribe because panapa urosangana one murume anosanga one murume anotaura makuwa anonakidza. Muzwana nhasi tauri taura nyaya Freeman. Freeman ane munhu wa expose munhu yaida kumita chirukazi, munhu ada kumita mero. Sada kuratidza machatsi acho nenyaya dzacho dzaitika ipapo. Because nyaya iripo panapa ndechi inyaya iri trick, inyaya yekuti haistori ball, inyaya yekuti unogona kuparadza musha wemumwe munhu handitika. Saka haisi nyaya inosekesa, but before maranga sanda kuratidza mascreenshot nezvinhu zvese zvinochiexposwa nadoctor. Ndangotanga tanga nyaya yeutano, ndifunga munongona kuti mukomana akaita seakasimba utano wega wega hwainawo uyu. Saka chekutanga nyaya ndine panapa inyaya yescene iri, scene inonzi STC 30. Iri scene boys nga mahwambe murambe zvarinoita zvinhu zvinoshamisa iri munhu nombonzi chii hanzi ndifika mukuerenga pana pamusoro pakanzi STC 30 is a therapy based on plant stem cells with powerful antioxidants. It supplements body stem cell and gives the body capacity to repair and heal itself manually. Anamukona kuti drug yanana pana parakaipa ini chinhu chakaipa chisiri boy chamana. Saka ndine ona zvachinorapa zvinhu zvakasiyana ana BP, ana TB, ana ulcers, STIs, zvakawandisa zvinorapwa nescene iri. Saka kana uchinge uchirida nditinga hazvinetsi, ndayane team rinosupply at cheap price. Ndayane team rinosupply at cheap price. Ndikona pana pakuona pakanyanzi free delivery anyway kurwati chero kwaunenge uri wewe vakomana vaenda sei vanokuspark. Ezve namba dzavo ndo namba dzanotasedza ndikunyatsodzuma dziri pakuona apa idzi ndo namba dzanobatika indo gym yawo kuti kana uchingoine uchirwara uchida kurapwa ndo drug rakaipa ira komana ino. Bosi panapa hatidi kuudzana makuhwa chete toda kuudzana zvimwe zvinowaka zvinoita kuti tirambe takasimba tine utano. Right, gendere zvangu panyaya yangu yanhasi, nyaya yangu yaFreeman yakamira so. Ndimukona post yakaiswa na Danzo Doctor iyi vachitaura kuti HKD ndionerewo awo vapaiswa namba dzacho idzi zvanzi ane namba iyi ngatsoverenga yenyu musingamhanye ndakufaridzira yawo. Right, namba yavo vachizvita Freeman machatsi aya atova neteam rekubepa rapiwa hanzi expose Freeman but soka help me to expose ana Satan but serious even zvikanzi don't like me. Munhu ungasvike pakudai tikataura rafu teta kunzi munhu artist haafani kutaura. So ayas kana ndimiwo kutoisa profile picture yangu maidhamina wakai vanoendaka wakazviona izvi. Right, kuva nyaya itori serious kaini. Handimukona mani machatsi anga ari paya akatenge iyi yekutanga chati ndiro kanzi hanzi mwanimukati boys masini akunzi atokumapepa nawo amana hazvinakidze boys kuti kuparadza musha wemumwe munhu. Hanzi ndepi bebi zvikanzi marira semhofu akomana uda kurakiriye munhu zvanzi handisi bom be dai lockdown yaita yapera ndauya kuzoita mashows kuCape Town ndakuona zvakanzi neyo dai vaita yaita yapera uye umboita doctor chimondisenderawo magaro angu ndamasuwa be akomanaka mukona sando machatsi acho isi aripo iwaya mukona ari kutenderera aya ndavasuwa be apa patozopendwa pamba nemagaro baba pangakatose angaewo zvakana chinisendera picture rako handimukona mani pasonzi chinisendera picture rako chimonisenderawo mapicture ako erisendi namasuwa pakutanga tosenderawo zvimapicture zvakadeyo kuzvitenge riu. So zvitenge riu mamero infama kuzvitenge riu mukona sikiracho namba ndo idzi dzakanzi rudzi rapa idzi amananga asibo iri mero iri hazvina kunaka izvo komana zvine zvichitwa newanhu unoparadza musha wewanhu ushaya kuzoti wauparadzirei unowani chicha unowana chi hapana after waita zvisizvo zvizvo. Saka zvakatongodhako wazvo. Saka ndozvakana ndikuratidze ndikuona kuti amaya pane munhu angaita se angachiexposwa naDanzo Doctor kunzi munhu uyu ada kundiparadzira musha, munhu ada kuita se ada kundiendesa kumapepa kuti ndiexposwe ndinzi munhu akashata anoda zvinhu sterek. Asi zvazvisi boys ngatingotambe zvakanaka nditi tosiya munhu achiita zvaanoita. Kana usingamufarire chingomusiya akadaro, usafollowe, usamutsvage, usamuite se, just do your things. Iye ito zvinhu zvakewo. Weudhi yakakura sterek unotogara sterek usingatombonzwe nyaya
dzadanzo doctor saka zvangani nazvo zvangada ndikuratidze kuti amaya pane rukazi iro pane mero iro rangada kukanganisa chi pause yani yadanzo doctor. Thanks for watching. My name is DJ Spark Zimbabwe. Ndiripo panapa paZim Reality ITV pandinongwavha my latest pandinongwavha nyaya dzinenge dzichipisa. Thank you.